Kutengeswa kwedonje kwatanga nhasi musi wa 6 June. Tine makambani anotenga donje anokwana iwo kuita masere, ndo makambani atakarejista isu seAMA ndo achanga achitenga donje. Matengerwo edonje remwaka uno tine maprices ataisa anoenderana negrade recotton. So grade repasi donje rinenge richitengwa ne32 cents, repamusoro-soro rinenge richitengwawo ne43 cents per kg. Ndo mitengo yatiri kushanda nayo kumwaka uno wekutengwa kwedonje. Tiri kukurudzira macontractors ese kuti abhadhare varimi vakatengesa donje last season. So isu seAMA tiri kuti kana makambani anosapota kurimwa kwedonje asina kupedza kubhadhara, hatisi kuapa isu malicense ekuti akwanise kutenga donje riri kutengeswa this season. Nyaya dzedrought yataka experience nenyaya yeEl Nino yakakonzera iyo kuti donje redu rive shoma. Tichikombeya isusu donje ratiri kutarisira kutenga this season totarisira kuwana 40,000 metric tons. Last season ranga riri pa 90,000 metric tons. Saka munoona kuti nyaya dzekusanaya kwemvura yakakwana yakatikanganisa zvikuru pakurimwa kwedonje. Tichikombeya nelast season zvakangoda kunoti fananei, asi chandingada kukuzivisai ndechekuti mitengo yedonje tinotarisawo kuti kuma international markets maprices anenge akamira sei. So maprices edonje anoenderanawo nezviri kunge zvichiitika mukutengeswa kwedonje mumaworld markets. Stuart Mbonderi, National Chairman, Cotton Producers and Marketers Association of Zimbabwe. Mutengo wataurwa nhasi tava kutanga kutengesa donje redu. Tarisiro huru yedu ndeyekuti iyo varimi vedu vabhadharwe ipapo, kwete zvazva zvichiita makore ese apfuura, wokuti murimi anopedza gore kana makore maviri asati abhadharwa mari yake. Tichine mari isati yabhadharwa varimi izvozvi yegore rakapera. Tinoda kutenda kuti zvataurwa nehurumende kubudikidza neAMA zvokuti hakuna kambani ichapuwa license isati yabhadhara mari yegore rakapera, inosanganisira mutengo wedonje nemagrade adjustment akanga aripo. Zvikaitwa saizvozvo zvichange zvakatinakira. Itarisiro kuti varimi vabhadharwe ipapo, donje risasumuka varimi vasati vabhadharwa. Tinotarisira kuti zvakare dambudziko rakarwadza varimi regore rakapera rokuti pane mapayment platforms aibhadhara varimi vachifamba nzendo dzakareba more than 100 kilometers kuenda kunotora mari. Ngazvipere. Minister vakataura kuti hakuna murimi anofanira kufamba 5 kilometers kuenda kunotora mari yake. Tinotarisira kuti zvose izvo zvichapera. Ndo zvinoita kuti side marketing kunzvengesa donje nokurimwa kwedonje kurambe kuchienderera mberi.